zakanaka mukati memoyo wangu mazadzwa nekujeka apo pana muponesi anojekesa kwese okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobise namo anopenya mumoyo dosia kusua kwangu segua tozekare ndifuki tene kutenda undipe nikutenda kumusha wembiri huyo makandi katirira moyo wangu unotenda emweya unovuma okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobise namo anopenya mumoyo mbone simanditenga dawawe nyunarini ngayipute mwenjeyeze iputire yetenzi kumusha wembiri uyo makandi katirira moyo wangu unotenda emweya unovuma okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobise namo anopenya mumoyo okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobise namo anopenya mumoyo. Kwazwai vana vamwari ndokukwazai zvakare mose muzita raJesu. Amen. Amen. Isaiah chapter 37 verse ya 1 kusvika paverse ya 7. Zvino mambo Hezekia wakati achizvinzwa akabvarura nguo dzake akafuka makudza akapinda mumba maJehovha akatuma Eliakim waichengeta imba naShebna munyori navakuru vavaprista vakafuka makudza kumuprofita Isaya mwanakomana waAmozi. Vakati kwaari, zvanzi naHezekia, nhasi zuva rekutambudzika norokutukwa nerokuzvidzwa, nokuti vana vakasvika pakuzvarwa asi hakune simba rekuzvara naro. Zvino Mwari wenyu uchanzwa mashoko ose omukuru wavatariri wakatumwa namambo weAsiria tenzi wake kuzvidza Mwari mupenyu, agovatuka pamusoro pamashoko aakanzwa iye Jehovha Mwari wenyu. Naizvozvo nyengetererai vakasara. Naizvozvo varanda vamambo Hezekia vakasvika kuna Isaya. Isaya akati kwavari, vudzai tenzi wenyu muti, zvanzi naJehovha, usatya hako mashoko awanzwa andakamhurwa nawo navaranda vamambo weAsiria. Tarirai, ndichaisa mweya wokutya mukati make, uchanzwa guhu ndokudzokera kunyika yake, ndichamuvurayisa nomunondo munyika yake. Mwari akomborere kuverengwa kwezwi rake. Amen. Amen. Musoro wenyaya yedu ya nhasi unoti chidzoka. Ngatitsinzinei tinamate. Baba wedu vari kumusoro kudenga, toda kukutendai muzuva ranhasi. Vazhinji vedu takanga takafararira kure nekoko nekweseko. Tinotenda nekuti muri kudana kwatiri muchiti chidzoka. Tibatsirei kudzoka kwamuri muzita raJesu tinonamata. Amen. Amen. Chidzoka mukaverenga chitsauko chataverenga
chiri pana Isaiah chapter 37. Yes. Now Isaiah chapter 37 regaende kupei punguroziamu yebhuku irori nechitsauko ichochi inouya kwatiri ichiburitsa chitsauko ichi chiri chitsauko chinotaura nezvenhoroondo kwete nechiprofita. So this is a historical rather than a prophetic chapter in nature. Mukachicherechedza chinotaura nenyaya yamambo weAsiria anonzi Sennacherib. Sennacherib uyu akanga ari mubishi rekundopamba nekutora maguta aJudha. Saka chaakanga achizviitira izvi muchaona anga ane zvikonzero zvitatu zvaakazviitira. Zvekufamba ari pahondo yekundopamba maguta aJudha. Chekutanga ndechekuti Hezekia akanga aramba kuzviisa pasi peAsiria. Saka nekuda kwekudaro Hezekia anoti rega tindovapamba tichishandisa simba. Chechipiri ndechekuti Hezekia mukutsvaga rubatsiro akanga achindotsvaga nekuwana rubatsiro kubva kune Ijipita, vamwewo marudzi akanga achirwisana neAsiria. Saka nekuda kwekudaro anouya pano mambo weAsiria Sennacherib achitsvaga kupamba Judha yaHezekia nekuda kwechikonzero ichocho. Muchacherechedzawo zvakare kuti chechitatu ndechekuti Hezekia akanga abatsira rudzi rwevaFiristia paEkron pahondo iya. Nekuda kwekudaro anosvika pakundopamba mambo weFiristia ainzi Padhi. Saka izvi zvakarwadza vaAsiria nekuti vaFiristia vakanga vari vanhu vaiteerera zvikuru vaAsiria. Saka pano Sennacherib ari kuuya nehondo zhinji nekuda kwekuti Hezekia aita izvi zvitatu zvisina kufadza Hezekia. Asi kuti tibate nyaya iri pano, mukaverenga 37 verse 1 inotanga nekuti zvino mambo Hezekia wakati achizvinzwa zvii zvaanzwa, kuti tinzwe zvaakanga anzwa, zvinoda kuti tironde nhoroondo iyi kubva pachitsauko chapter 36. Chapter 36 tinoona ndopatinoona Sennacherib achindorwisa maguta akanga akakomberedzwa nerusvingo, the fortified cities of Judah. Ndokubva atora ese and he managed to capture them. Ndoko apamba ese. Guta rakanga rasara rakanga riri Jerusalema. Ndorega rakanga rasara. Kuumambo hwekumusoro Northern Kingdom akanga atora kwese. Syria yakanga yatorwa. Southern Kingdom maguta ese akanga atorwa. Kwasara Jerusalema chete. Saka Sennacherib zvino ndokubva auya ndokutumira nhume dzake dzakanga dzichitungamirirwa nemukuru wehondo. Zvikanzi endai mundosangana nehurumende yaHezekia, mundosvitsa meseji yandinayo iyi yekuti kusvikira rini vasati vazviisa pasi pangu, kusvikira rini vasati vava vanhu vanonditeerera ivo vasina kana simba. Saka varume vanotumwa vachitungamirirwa nemutungamiri wehondo dzavaAsiria ndokundosangana nemakorokota ehurumende yavaJudha. Saka vanosvika nenyaya vachivanyomba nekuvaseka kuti honai vaJudha, imi hondo dzenyu idzi dzakaneta neta. Hondo dzenyu dzangova bota. Mungarwisana sei nehondo dzamambo weAsiria Sennacherib mukakunda? Saka zviri nani kuti zvamungatoita zvine musoro ndezvekuti imi muzviise pasi pehondo dzedu, nekuti imimi tikada kurwa nemi tinokuparadzai. Kunyangwe tikakupai kunyangwe nemabhiza edu hapana zvamunokwanisa kuita. Saka zviri nani mungozviisa pasi pehondo dzamambo weAsiria. Zvikanzi zvakare cherechedzai zvandiri kutouya nemashoko aya ndiMwari atotituma kuti tikurwisei. Saka imimi muchamira nani, imi mucharwirwa nani, nekuti Mwari ndiye atotituma nemeseji iyoyi kuti imimi muzviise pasi pedu. Saka vanotaura varume nemasoko akanga azere nekunyomba rudzi rwaMwari, akanga azere nekunyomba kunyangwe mashoko akazengotaura akanga ave kumhura Mwari wekumusoro, kuti Mwari ndiye atituma kuzorwisa vanhu vaMwari, vachitaura mashoko anotovaudza vanhu veJudha kuti imi hamukwanisi kukurira, imi hamukwanisi kutikunda, uyai muzviise pasi pedu. Saka vanoenderera mberi vachitaura nemakurukota ehurumende. Saka vachitaura makurukota ehurumende zviri kutaurwa mashoko achisvika
kunyangwe nevagari vemujerusarema vemujudha vachinzwa mashoko aya. Saka vanokumbira kuti hatokumbirawo musashandisa chirudzi chekwedu, nekuti vanhu vose vari kuchinzwa, kunyangwe chekwenyu tinochihwawo. Shandisai ichocho kuti vanhu vasahwa, nekuti vanhu vese vakanzwa vachabva vangoti hazvedi zviri nani kuti tizviise pasi pehondo dzevaAsiria. Asi hondo yakauya, vatungamiri vehondo yaAsiria vaitungamirirwa naRabhusheka vakabva vaenderera mberi nesoko zvikanzi aiwa tinotoda kuti vanhu vese vazvinzwe, zvikanzi tinoda kuti vazive kuti mukaita zvekutamba pano tichakukombai muchashaya zvekudya kusvikira madla ndove yenyu nemvura yenyu. Akanga ari masoko ekutyisidzira vanhu vaMwari kuti imimi vanhu vaMwari chizvisai pasi pedu isusu kuti muchengetedzeke, kuti imimi mugare muri safe. Zviri nani kuti muzviise pasi pedu. Saka makurukota ehurumende anonzwa mashoko iwaya anosiririsa zvakadai. Paiswa sarudzo yekuti Judha isarudze kuti vabatane, kuti vaite sungano, vaite alliance neAsiria kana kuita alliance naMwari. So the choice was clear for the people of God kuti vasarudze kuita alliance naSenakerib kana kuita alliance naMwari. Saka message inosvika nemakurukota kuna mambo Hezekia kuti ndo mashoko ari kubva kuAsiria, ndo mashoko ari kubva kuna Asiria. Asi shoko rinondifadza shoko richisvika. Bhaibheri rinoti mambo Hezekia wakati achizvinzwa akabvarira nguo dzake akafuka makudza akapinda mumba maJehovha. Haleluya sangano. Shoko raityisa kudai rakati richisvika kuna Hezekia kwaakaenda kwakanga kuri kumba kwaMwari. Saka ndikubvunza hama mudikani, unoendepi kana vavengi vakumonerera? Unoendepi kana wakombwa nevavengi? Kana wakaipa akupoterera? Unoendepi? Hezekia paakanzwa mashoko aityisa, mashoko ekutyisidzira, akaenda kumba kwaMwari. He went to the house of the Lord. Vana vaMwari, regai ndikudzei kwatakatizira hakuna maturo, kwatakaenda kundohwanda kumvura nematombo hakuna maturo, machira atakapiwa nematauro atakapiwa haana maturo, micheke atakasungirira neshinda netambo dzatakasungirira zvose hazvina maturo. Kuvanhu vatinoenda vanoprofita nevanorira nevanovuka nevanoridza hakata hakuna maturo. Isaya anotaura pano kuti Hezekia wakaenda kumba yaJehovha. Unoendepi panguva yekutambudzika? Unoendepi panguva yekukombwa nevavengi? Saka Hezekia achinzwa mashoko iwaya anotuma nhume kuti chibvai pano chiendai kuna Isaya muprofita akabva kudenga, kwete kune venhema, kwete kune vanongotsvaga mari, kwete vanotsvaga kuzadza matumbu avo, kune muprofita waMwari ndo kwakaendwa. Zvikanzi endai kuna Isaya mundomuudza kuti ndo zvaitika, ndo shoko raitika, nekuti zuva ranhasi rafanana nezuva apo mudzimai asvika panguva yekuti andobatsirwa nemwana, panguva yelebha asi asina simba. Oziva kana madzimai vasvika panguva yekuti vandobatsirwa, zvikanzi yasvika kana vasina simba, kana zviya zvinonzi pushai push hazvishandi. Saka zvinowanzozoitika ndezvekuti panenge pane dambudziko rekuti amai vanogona kutofa, mwana anogona kufa, kana kuti vose vana amai ndo pavanozoenda paya kundochekwa kuti vabatsirwe kubatsira mwana wavo, nekuti it's a dangerous situation kuti mai vanosvika pakuda kubatsirwa asi vasina simba. Saka pano Hezekia achitaura anoti zuva rakadai rekutyisidzirwa nevanhu vasingatyi Mwari rafanana nezuva rana mai pavanopinda mulebha asi vasina simba rekuenda kulebha. Zvikanzi vanoenda achitsanangura, zvikanzi naizvozvo nyengeterai. Haleluya vana vaMwari. Zvikanzi nyengeterai, ngatiendei pamunamato kana tichitsvaga kudzikinurwa. Kudzikinurwa kwedu kunobva pamunamato. Zvikanzi pano Isaya paanopiwa message achidzorera kunhume kuti dzokai kuna Hezekia. Zvikanzi Isaya wakati pavhesi ya6 kwavari, vudzai tenzi wenyu muti zvanzi naJehovha, usatya hako, do not
be afraid. Yes. Amen. Mashoko aya ndinoarangarira mumwe musi Yes. ekuti usatya mushoko raMwari. Yes. Azere asi ndinoada pana Exoda. Yes. Apo vana vaIsraeri vakanga vasangana negungwa dzvuku. Alright. Hondo yaFarao ichitevera kumashure. Yes. Kumativi kune makomo. Yes. Kwakanga kusina kwekutizira. Yes. Mozisi anotaura naMwari. Yes. Mozisi anodzoka kuvana vaIsraeri. Come on. Chaanovaudza ndechekuti musatye, mirai muone kudzikinura kwaMwari. Yes. Nekuti vaIgipita vamunoona ava hamuchazovonizve. Musatye. Ndo shoko rinotaurwa naMozisi. Ndo do not be afraid. Ndiyo usatye inotaurwa naIsaya. Zvino kuna Hezekia kuti watyisidzira hake Assyria asi musatye. Yes. Why? Verse 7 zvikanzi ndichaisa mweya wokutya mukati make. Yes. Mwari anga achaita munana usati wamboonekwa. Yes. Kuti pachangoita kuti Senakerib Yes. atye awe nemunondo wake. Yes. Zvikanzi ndichatumira mweya wekutya. Come on. Not by might nor by power, Yes. but by my spirit, Yes. says the Lord. Hondo dzaMwari dzimwe dzacho hadzirwiwi nesimba, Yes. dzinotorwiwa nekuda kwemweya waMwari. Yes. Zvikanzi ndichangotumira guhu, achangonzwa zvinoitika. Yes. Acharohwa nezveusiku, Yes. zvaasina kuziva kuti zvabva nepi, asi riri simba raMwari. Agoziva kuti vanhu vaMwari havatyisidzirwi nesimba remunhu. Yes. Zvikanzi navhesi ya8 naizvozvo mukuru wavatariri Yes. akadzoka Yes. akawana mambo weAsiria achirwa neRibhna. Yes. Nokuti wakanga anzwa kuti wabva Rakishi. Yes. Vanhume dzadzoka. Yes. Chii chinoitika? Yes. Mufundisi. Saka panapa mufundisi tiri kutanga kuona pekutanga nhume ichitumwa kuzochichidzira ndokubva Hezekia avimba naMwari ndokubva nhume dzadzokera. But pavhesi ya8 ne9 tiri kusangana nenhume dzichidzoka zvakare. Regai ndikuudzei vana vaMwari, kana Satani akakukuta gore rino hazvirevi kuti haachamiri, unodzoka zvakare gore rinotevera. Satani ari so patient, anodaro akakukuta gore rakapera ukaramba wakamira naMwari, but gore rino unodzoka zvakare chinangwa chake kuda kukuparadza. As long as usati wazvisubmita kwaari haamiri kuramba achiuya achityisa. Pano tiri kuona anodzoka zvekare. Now anouya namashoko akasimba. Mukaverenga vhesi ya10 tsoko raakura, regai ndiitangire pavhesi ya9 inotiko zvino vakanzwa pamusoro paTihaka mambo weEthiopia zvichinzi wauya kuzorwa newe. Zvino wakati azvinzwa akatuma nhume kuna Hezekia achiti, endai munomuudza Hezekia mambo waJudha muti, Mwari wako waunovimba naye ngaarege kukunyengera achiti Jerusarema haringapiwi muruoko rwamambo wavaAsiria. Vhesi ya11 ukaiverenga, tarira wakanzwa zvakaitirwa nyika dzose namadzimambo aAsiria kuti vakadziparadza chose, zvino iwe ucharwirwa here? Vhesi 12 nokuti vamwari vamwe vemarudzi vakarwirwa here, ivo pavakaparadzwa namadzibaba angu vanoti Gozani naHarani neRetsefi naEdheni vaiva paTerasafi. Kaverenga bhaibheri richitsanangura pano pakunzwa shoko rinotyisa. Regai ndimbotsanangura Hezekia mbichana. Hezekia sekuru vake ndiUziya. Sekuru vake ndo vaizikamwa vaiva ne2000 army generals. Saka hondo dzaiuya vaisamira naMwari, vaimira nearmy yavo. Saka Hezekia waigona kuda kungokopera sekuru vake. But wakati panyaya idzi handitevedzeri sekuru, ndinotevedzera Mwari wekumusoro kudenga. Hezekia baba vake ukadzidza nezvavo Ahazi waivimba nemaalliances, waivimba nesungano. Pane imwe nguva Asiria ichitongwa nemurume ainzi Tiglat-Pilesi anoudza hondo kuti tinouyako. Baba vake vanosungana Israel neSiria kuti vasimbe against Assyria. But Hezekia anoti handitevedzeri baba vangu, ndichavimba naJehovha. Pane dzimwe nguva dzekuti vana baba vedu vaenda kumashopesho, but isu patinovhundusirwa toti handindi kun'anga sababa vangu, ndichavimba naJehovha. Pane dzimwe nguva dzekuti vana sekuru vedu vaiudza n'anga kuzosimbisa musha, isinofana kuti haiwa handichaiti zvasekuru vangu, ndichavimba naJehovha. Mwari ngaavongwe naHezekia anoti handivimbi nemachinda enyika inoi, ndinovimba naMwari wekumusoro kudenga. Pari kuuya tsamba ichibva kuAsiria iri kuti Hezekia kana uchida kuva safe
uya uite sungano neni. Ndo approach ya Satani muupenyu. Anoti kana da kuva safe uya uite sungano neni. Nekuti Satani anoti vari kurutivi rwake havarwisi. Saka zvinoitika pasungano, nyaya dzekuponeswa kwaMwari kune sungano. Uye Sataniwo anoshandisa sungano. Vanoenda mukati medzimba dzen'anga. N'anga inoita zvainoita. Inotora zvitende zvinenge zvine ropa, yozvitenderedza ichikumwaya. Inogona kutora huku ichidambura nzara ichiisa ropa pauri. Inogona kutora gona ng'ombe fodya ichikandwa pasi. Kana wakubva mumba mayo wonzi uende nenhereshure. Niko nemitemo iri kupiwa pasungano dzeng'anga. Ukada kuenda kudzimba dzamaprofita, vanokuudza kuti aiwa izvi zvinogezwa izvi hazvishandisirwi sipo. Saka unofanira kugeza worega kupukuta, worega kushandisa sipo. Miko nemitemo iri kupiwa pasungano inenge yaitwa namaprofita yenyika inoi. But regai ndikuudze vana vaMwari, kunyangwe kuna Mwari kune sungano. Hezekia anoti ndakaita sungano naMwari, saka handigoni kutya Asiria. Kunyangwe ikauya ndichavimba naMwari. Saka Asiria anozviziva. Saka anoti panyaya iyi usatendedza Mwari wako kuti aikunyepere. Anotanga kutsanangura zvaakaita. Oti tarira mambo wenhingi ndakamukurira. Tarira mambo wenhingi ndakamukurira. Ko vamwari vake vakanga vari kupi? Satani zvaanoita mukati meupenyu hwedu, anokurangaridza patinoita sepatakakundikana. Oti ko pawakafirwa nemwana, Mwari wako aiva kupi? Ko imba yako payakaparara, Mwari wako aiva kupi? Ko pawakadzingwa basa, Mwari wako aiva kupi? Anotirangaridza zvakaitika mukati meupenyu, zvoita sekuti Mwari wedu akakundikana. But Mwari ngaavongwe, nokuti Mwari wedu haakundikani. Saka Hezekia unozviziva, ndokubva anzwisa ati aiwa avo vakanga vari vamwari vemaoko avo. Uyu wandinonamata ndiye akasika, wokuti ukamuverenga kuna Genesis, Bhaibheri rinoti akataura zvinhu zvikavapo. Waingotaura zvinhu zvotomira. Ukaiverenga Jobho achitsanangura, anoti Mwari kuna Jobho, kana pane wandakakwereta here pakusika kwenyika, kana aripo ngaauye ndimuripire. Kana anoti kune Mwari, anoti Mwari pamakasika nyeredzi makazokwereta kwangu, uya kuno ndikuripire. Kana kuna ariko, anoti Mwari pamaisika makanga maperehwa nechimwe chidimbu chedenga, mukauya mukakumbira kwangu, Mwari anoti uya kuno ndikuripire. Nekuti Mwari uyu waitaura zvinhu zvitoripo. Ndiye Mwari anovimbiwa naye naHezekia. Vana vaMwari, panouya hondo dzenyika, tinonzwisisa here Mwari watinotenda Mwari? Tinomunzwisisa here Mwari uyu? Ndinomuda achitsanangurwa naNahamu. Anonzi mukuru uyu nzira dzake dziri pakati pechamupupuri nemafungu. Kunodzikwa mukaona makore ihuruva yetsoka dzake. Saka mukaona makore achiti mwanda, zivai kuti mukuru wapfura. Ndiye mukuru ari kutaurwa. Ukamutaura Dhavhidhi achimutsanangura mapisarema, kunonzi nyange mukaona vanhu vachingofamba mweya basi. Saka nyange mukaona vana matumbu vachiridza makii vachitsanangura kuti tine mari mumabhengi, mweya basi, ndi mukuru akabata. Kunyange mukaona vanofamba nemota dzinotyisa vachirarama mukati menyika inoi, mweya basi, kune mukuru yakabata. Anoti upenyu hwemunhu huri mukati memaoko angu. Saka kana Mwari uyu achiadhiresa munhu, haadhiresi munhu ari uko, anoadhiresa munhu ari apa. Ndiye Mwari ari kutsanangurwa naHezekia. Pane imwe nhambo achitaura anoti kana ndine nzara handikukumbiri. Saka ndiye Mwari anonamatwa naHezekia. Munhu waMwari, unonzwisisa here Mwari waunonamata? Zvaunoti kana hondo tsike dzauya, anokuvhundutsira akuvhundutsira. Tokuona wapfugama pamba peng'anga. Do you know the God that you worship? Unonzwisisa here Mwari waunonamata? Waunoti kana mwana achinge arwara, wona sekuti Mwari akundikana. Tokuona wachipinzwa mushanga nevaprofita venyika ino. Unoziva here simba raMwari waunonamata? Hezekia anoti ndina Mwari wandinonamata, iye Mwari ndiye wandichavimba naye. Saka ungaandityisa zvako Asiria, but handivhunduki. Uye handiti sungano newe, because ndinoziva Mwari wandakatenda Mwari. Vana vaMwari, ndo zviri kutsvakwa naMwari watinotenda Mwari. Ari kuti nhasi musatya, kana muchindiziva kuti ndiri Mwari upi, musavhunduka. Asi rangarirai musoro wenyaya uri kuti chidzoka. Now, chandoda kuti tibva takasika kubata nekuziya ndechekuti
madzibaba aHezekiya mukavatarisa mukutonga kwavo vaitemba kunyanya kuita sungano nedzimwe nyika kana vasvika panguva dzakaoma. Muchatarisa kuti sungano dzaiitwa dziri pakati penyika dzakaita sana Ethiopia, sana Syria, sana Egypt, naiyo Israeri, because nyaya iyi iri kutambika kuJudha. KuJudha ndo kune temberi, kuJudha ndo kuJerusarema. Saka vaiti kana zvinhu zvaoma, vaiti choice yedu kutongoenda tonofoma alliance. Nasi uno tine vanhu vekuti vakaomerwa neupenyu vanoenda kunoita sungano nevamwe vanhu. Unotarisa vanhu vari nani kupinda iwe. Unotarisa vanhu waunoti ava vakate mukutaridzika kwavo vanopfuurawo ini. Saka unoona tariro yako ichizadzikiswa muvanhu. But rega ndikuudze, munhu anokurasisa. Sure. But Hezekiah Mwari ngaavongwe anoti ndadzungaira ndaneta ini ndinodzoka kuna Mwari. Saka paanotambidzwa tsamba anoti thank you very much kuaranda. Tsamba iyi ndinoenda nayo kutemberi. Come on. Now mukadzoka ndoda kuti tiverenge vhesi ya14 kusvika pa20. Hezekiah akagamuchira mwadi pamaoko enhume akairava. Hezekiah akakwira kumba kwaJehovha akaipetenura pamberi paJehovha. Ipapo Hezekiah akanyengetera kuna Jehovha achiti, haiwa Jehovha wehondo, Mwari waIsraeri, ugere pamusoro pemakerubhimi. Ndoda kuti uteerere kamurondero kakuita Hezekiah munamato. Come on. Nekuti kana wakudzoka kuna Mwari, usadzoke nemashoko anotapira. Mwari haasi kutsvaga nyau dzosingwi tsumo madimikira tsitsi. Mwari ari kutsvaka vanorevesa. Saka Hezekiah paanotanga kunamata anoti Mwari, and Bible rati akarabanura tsamba. Saka imbodzoka ineni tidramatize. Ndofunga akakwira because rati akakwira kuimba yaMwari. Ndokuti right page 1 of 2. Because Sennacherib ari kuti Hezekiah, my compatriot, I will destroy you, ndichakuparadza. Mwari muri kuzvinzwa here? Asati atanga kunamata. Zvikanzi Mwari muri kunzwa here? Paragraph 1 yapera. Paragraph 2. I urge you strongly, Hezekiah, reconsider. Why do you want to create so many widows? Akati Mwari muripo here? Pada hamusi kunzwa. Zvikanzi why do you want to kill your innocent youths? Ndovati mainzwa. This is page 2 of 2. Ndokutanga kunamata. Pakatanga kunamata. Ndoda kuti uteerere mazwi manje. Nemashoko. Come on. Because akunamata. Anoti ipapo Hezekiah akanyengetera kuna Jehovha akati. Haiwa Jehovha wehondo. Lord of hosts. Because we are faced with war. Ihondo iri kuuya ina Sennacherib. But kuna Jehovah wehondo. Come on now. Lord of hosts. Zita iri unoriwana pana Samuel wekutanga. Chapter 1 verse 3. Panyaya ya Hana ndo panotaurwa Lord of hosts. Kubva kuna Genesis hauoni zita ra Mwari rinonzi Lord of hosts. But apa Hezekiah zvikanzi chimira Sennacherib ane hondo, ende Sennacherib akakunda mamwe madzimambo, but hondo dzairwa dzadzisina mukuru wehondo. Zvikanzi Jehovah, the Lord of hosts, ndokuti Jehovah kana kuti Yahweh. Zvikanzi the Lord of hosts. Kune mahosti matatu. Hosti yekutanga ndo yemuIsraeri, masoja yemuIsraeri, neemaAsiria macho, neemuEgypt, neekuZimbabwe, neekuRwanda, mahosti epanyika.
ndo mahost ekutanga. Haiwa, kune mahost echitu, ndo madhimoni nezvese vanogara muchadenga. But muchadenga mune masters. Kana wada kuti masters mahost yesi bonus yako. But ukachipinda kudenga, kune the hosts, the angelic hosts. Ngirosi dzisina kutadza. But dzisina kutadza kusanganisira nedzakatadza. They have one commander in chief. Saka Hezekiah ari kuti amira. Hondo dzako Senacheribu handidzivhunduki. Because kune dzimwe hondo dzisingaonekwi, dzisina ropa, dzisina nyama. Unodzwana pana Ephesians. Zvikanzi hondo idzogara muchadenga. Saka Senacheribu auri kuuya nawo iwo masoja. Handivhunduki, mira ndidani mukuru wehondo. But haana kumira ipapo. Verse 16. Zvikanzi haiwa, Mwari wehondo, Jehovha wehondo, Mwari waIsraeri. Name number 2. Lord of hosts, God of Israel. Mira tirapanure, God of Israel. God of Israel. Say Hezekiah usina kuti God of all earth. Say what? God of Israel. Say waburitsa Israel. Ko Mwari weku Zimbabwe, Mwari weku Malawi. Say what? Mwari waIsraeri. Because anozoenda pamberi zvikanzi ugere pakati pemacherubhu. Mwari waIsraeri. Hezekiah ari kuti madzibaba aitemba sungano newamwe waMwari. Asi imi Mwari makada Israeri ndokubva maitsaura ndokuita sungano naIsraeri. Maita sungano naIsraeri makati ndichava Mwari wako. But kuti ndiradze kuti ndichava Mwari wako, patiri kubuda Egypt ndichave shongwe yegore, mubvuri masikati, moto usiku. Tasvika murenje ndobva mati kuna Mozisi, ngavandiitire temberi ndigare pakati pavo. Mamuratidza Mozisi mukati tsvaka arika yesungano, tsvaka mhare dzinogona kupfuura simbi, ngadzigadzire ngirosi mbiri, mapapiro akapamhama akavhara. Pakati apa ndo pandichaburuka ndigare. Saka temberi yagadzirwa murenje. Waiti kana uri kure ukatarisa kutemberi yekusangana, pamusoro waiona gore. Gore vadzidzi veBhaibheri vanoti gore riya ranga riri shongwe, ranga riri directly above the Shekinah glory. Saka Hezekiah pari kunamata zvikanzi Jehovha wehondo, Mwari waIsraeri, anogara pakati pemacherubhu. Saka Hezekiah ari kuti dambudziko rangu rapera Mwari, because kwandauya ndo kuchikwekwenhero kwehondo. Kana iri strategy ndo kunodispatchwa mastrategy. Kana ari mavictory ndo kwega kunowanikwa victory. Karamba uchiverenga munamato anobva ati Mwari chesvinurai, rerekai nzeve yenyu. Mirandira panure, because Hezekiah asi uri kunamata kuna Mwari bofu here, uri kunamata kuna Mwari matsi here. Sei uri kuti rerekai nzeve yenyu, svinurai maziso enyu. Rega ndikuudze muteereri, kuchiHebheru kune inonzi poetic writing kana kuti poetic appeal. Saka Hezekiah zvaari kuita, ari kuti Mwari, ndinoziva kuti hamutsumwairi kana kutsutsumwa, imi hamufuratiri kana kupira gotsi, nekuti Israeri ndomboni yeziso renyu. Saka Mwari, hatingaregedzi manyemwe aSenakeribu achionererwa kupinda nemwenje mudziva, kutaura kuti kana ndikasaita sungano naye anondiparadza, imi muriko. Saka pari kuti svinurai maziso. It's a poetic way yekuti Mwari, kana matoverenga manzwawo zvandanzwa, Senacheribu achapinda pamukona chando. Kandikudze, nhasi unoyu handiziye situation yawapinda, handiziye pauri, but kana ukadana kwaari, ukadzoka kwaari, ukati Mwari makaita sungano, nekuti sungano yakaita
mukazoerenga bhaibheri haina kuzadziswa neropa remombe kana mbudzi kana makwai, rakazadziswa neropa raMwari. Mwanakomana anga ari ega woga kuuya kuita sungano kuti adzikinure iwe nini. Saka nhasi Hezekiah anomudana. But tichinzwa vhesi ya20 ndo yandoda mani. Vhesi ya20. Naizvozvo zvino Jehovha Mwari wedu tiponesei paruoko rwake kuti ushe hwose hwenyika huzive kuti ndimi Jehovha iye mimoga. Zvatiri kuda kuti Mwari mudemonstrate nhasi. Pamuchapindura Senacheribu, ibvai mapindura kapinduriro kekuti testimony yacho haipereri chete muSiria, haipereri pavaSiria, ichaenda pasi rose kuti vadii, kuti vazive kuti zviro kwazvo kuna Mwari umwe chete, iye woga wazvokwadi. Chandingada kuti muzive vana vaMwari, tisati taenda kure, ndechekuti Mwari unopindura muna Mwari. Amen. Bhaibheri shoko raMwari rinotaura kuti Isaiah wakachitaura. Because kuna Isaiah ndo kwakatumwa nhume. Funda. Isaiah ndobva atuma shoko kuna Hezekiah, verse 21. Akati zvanzi naJehovha Mwari waIsraeri, zvawanyengetera kwandiri pamusoro paSanheribhi mambo weIsraeri, heri shoko rataurwa naJehovha pamusoro pake. Regai ndijambe zvimwe zvose zvakataurwa naIsaiah izvi. Handei paverse 30. Nguva ishoma. Ndiri kupererwa nenguva. Inzwai verse 30. Mwari ari kupindura munamato waitwa kwaari. Haazi kupindura munamato waiswa mubhotoro. Haazi kupindura munamato wazorwa. Mai vakajamba jamba nekuti vakanzi nemuprofita musapukuta mishonga haishandi. Haazi kupindura munamato yaiswa pasi pemubhedha kugumbura kurudyi nechekumabvazuva. Ari kupindura munamato waitwa kwaari direct. Zvikanzi ichi ndicho chichava chiratidzo kwauri iwe Hezekiah. Nhaka muchadya zvinongomera zvoga gore rekutanga, muchadya zvinomera zvoga gore rechipiri, muchadya zvinomera zvoga. Namamwe manzwi Mwari ari kuti I am going to miraculously feed you. Asiriya yanga yaplanta nekuparadza Jerusarema ndoregara rasara. Saka Mwari ari kuti vakaparadza havo your source of food, your source of livelihood. But handipererwi, I am going to feed you miraculously. But chinzwa pandinofarira, hanzi rechitatu gore munofanira kudzvara. Chirawe ichi, inzwa zviri kutaurwa naMwari. Tinodzvara sei nai Mwari? Rangarira Jesu achitaura pana Matthew 13. Anoti mukushi wakabuda kunokusha. Ari kurevei? Dzimba dzose muJerusarema dzakapfigirwa nerusvingo. Teerera. Dzakapfigirwa nerusvingo. Minda yaisava mukati merusvingo, yaiva kunze kwerusvingo. Saka mukushi kana unodzvara waifanira kubuda. But hapasi kubudika nekuti Sanheribhi wakaita inonzi siege, wakakomba guta. Saka hapabudiki. Strategy yaSanheribhi inonzi surround till you surrender. Ndinokukomberedzai kusvika mati hatichadi. Either we take you as captives kana kuti tinokuisirai mambo achakutongai muchimupa mari ichiuya kwatiri. Saka hapabudiki. Asi Mwari woti muchabuda kunodzvara. Tobuda sei Mwari? God is promising them kuti izvino zvandichaita Sanheribhi ndichamudzinga panzvimbo yenyu. You are going to be free indeed. Izvi zvinoitirwa vadzoka kuna Mwari. Varamba vamwe vaMwari venhema voti Mwari ndimi Mwari wedu. Vozvipira kwaari nemoyo yose, vozvipira kwaari nesimba nepfungwa dzavo dzose. Vobva vati Mwari tiri wenyu. Zvikanzi panapa muchabuda kunodzvara. You will go out and sow. Saka Bhaibheri kana richitaura rinoti muchadya mizambiringa, muchadya nemichero yayo. Hakuna achakubvisai panyika yenyu. This was a promise that God was making
Mwari ngaaropafadzwe nevanoti kana avimbisa vanomirira kuzadziswa kwevimbiso. Amen. Zvakamuremera Abrahamu zvakamuremera. anzi ndichakupa mwana ndobva azohwanda nekuna Sara ndokufurirana ndokunoberekwa ndokunotsvaga ndokunoberekwa kwaIshimaeri. Zvakamuremera kumirira vimbiso yaMwari asi vanomirira Jehovha vachapiwa simba idzva, vachabhururuka samakondo, vachamhanya vasingazivi. They that wait upon the Lord. Handizivi vimbiso yakaitwa naMwari muupenyu hwako. Imirire nekuti avimbisa uyu simba rekuzadzisa unaro. Inzwa verse 31. Zvino vakasara vakapukunyuka veimba yaJudha vachaita zvemidzi pasi nokubereka michero kumusoro. The success of a tree is measured by the depth of its roots and the fruits. Saka Mwari ari kuti, I am going to restore you fully. Nyangwe makamboparadzwa mukavhundutsirwa. I am going to restore you. Minda yenyu ndokupai, rugare rwenyu ndokupai, muchagara muJerusarema. Verse 32 yoti nokuti vakasara vachabuda Jerusarema navakapukunyuka pagomo reZioni, kushingaira kwaJehovha kuchazviita. Mira, the zeal of the Lord will perform it. Regai ndingotsanangura the zeal of the Lord. Chinonzi the zeal of the Lord. It's a very strong emotion whereby some quality or possession in the object is desired by the subject. All right. Kandipame. Pana musikana A ari kudiwa na mukomana B. Kana toti mukomana B ane zeal pamusoro pamusikana A, pane zviri pana musikana A zvadiwa neuyu. Saka uya akapinda panguva yakaoma, because this guy has something he desires in the lady. He will do whatever in his power to set this girl free. Saka Mwari unogodo pamusoro pedu. He is jealousy on us. Right. Kana tadzoka kwaari, kushingaira kwake kuchazviita. So the question is, what is the quality of or possession that was in Jerusalem that God so desired so as to fight for them? Chi chaakaona Mwari. Number one, repentance. Kutendeuka. All right. Kutendeuka. Ndo kwakazoita kuti David anzi uyu ishamwari yaMwari. Kutendeuka ndo kwakazoita kuti David asikwe moyo mutsva. Nemhaka yei wakabvuma kusarurama kwake. Abvuma kusarurama kwake. Chii chimwe chakaonekwa naMwari muna Israel. Akaona the faith and trust in God. Kana une zvinhu zviviri izvi, there is no way yauchatsvaka vamwe vaMwari. If you have faith in God and you trust God, hausi wakatsvaka vamwe vaMwari. Saka God was settled in the faith and trust and repentance of Jerusalem, but my zeal will perform this. Yes. The zeal of the Lord will be performed. Kuna vose vanodzoka kuna Mwari nokurevesa. Vovimba naye oga. Vovakwa nekutenda kwaari. Saka verse 33 inotaura yoti haangapindi muguta rino iri Sanherib kana kuposhera museve. Inzwaka hondo dzekare idzidzidzidzi. The first assailants would be the Akaz. Vanokanda museve. Vakanda museve vari uko vosvika voparadza the defense. Kana vaparadza defense vemashield vouya vovachengeta vokanda imwe museve vachiparadza defense. Ukazoona pakukwirwa madziro defense line yese yaparadzwa nevemuseve. Ndo vaitanga. Bhaibheri robva rati kana one museve one hapana uchakandwa. Kuna vose vanodzoka kuna Mwari. Kuna vanodzoka kuna Mwari. Saka ukaverenga Bhaibheri vanoramba kudzitirwa vanodii. Unoverenga Matthew chapter 25, Matthew chapter 23. Pa verse 35 tinobva taudzwa tonzi nokuti ndichadzitira guta rino. Vara rekuti kudzitira rinongoreva kuti zvinoitwa nehuku kuhukwana. Kana gondo rikati kwe riri mudenga, hukwana inoti kwe huku. Zvihukwana zvese zvouya pasi pemapapiro yobva yazvivharira. So gondo rinodarika richiti pane huku hombe zvidika hapana, asi zviripo zvakawanda mukati mamapapiro. Vose vanodzoka kuna Mwari vanohwanda mukati mamapapiro. Ko vanoramba vanodii? Vanochemerwa sezvakataura Jesu pana Matthew chapter 23 verse 37. Jerusalema, ndaida sei kukuvhumbirai sehuku inovhumbamira vana vayo, asi makaramba. Tarirai guta renyu rasara kwamuri riri dongo.
tinosara tasara nematongo oga oga tikaramba kuuya kuna Mwari chiteerera. Hanzi ndichazviita izvi kuti ndiriponese nokuda kwangu ini, for my own sake. Verse 20 yati itai kuti zita renyu rizikanwe. Saka Jesu akuti, Mwari akuti, oh, ndini hangu, bvarigai ndizviite izvi. Kana ndirini ndiri kuzosumudzirwa, ndini ndinozviita. Mwari anopeta maoko pakurwara kwedu nekuti tasanganisa n'anga, vaprofita nemunamato. Saka Mwari anopeta maoko kuti zvizikanwe kuti chashanda ndechipi, chisina ndechipi. Mwari anopeta maoko nekuti tinoendesa fufuro, tinoendesa fufuro, toendesa ma-connections nekutsanya. Saka Mwari achapeta maoko kuti muzviziva kuti kufufuro dzenyu nema-connection enyu handizvo zvinokupai basa. God cannot share his glory with another man. Mwari ndimwari, haagoverani mbiri yake neumwe. Saka achamira kusvika madzikama, masolution enyu ese ashaya simba, and then God will come up on top. I'll do it for my name. I will do it for David. David ari kutsvageya apa. Mwari anga akaita sungano naDavid achiti nokuda kwokururama kwako nekutendeuka kwako inini ndichaita kuti vana vako vagare. Saka Mwari ari kuzadzisa sungano. Compare David naHezekiya. Madzibaba akasiyana. David anoitira vana vake zvakanaka, asi Hezekiya mukaverenga pamberi pacho kunotonzi akazotsvaga vanhu veBhabhironi vakauya haana kuvaradza Mwari. Vhesi ya8 pachapter 39 inoti ipapo Hezekiya akati kuna Isaya, shoko raJehovha ramataura rakanaka haro, akatiwo nokuti rugare nezvokwadi zvichavapo pamazuva angu, kowo pamazuva evana vako. Saka akati ndiri right. Asi mukaverenga verse 36 zvino mutumwa waJehovha akabuda, the angel of the Lord. Ukanzwa pese panonzi the angel of the Lord, hakuna umwe asi Mikaeri, hakuna umwe asi Jesu. It was the angel of the Lord ichinongedzera Hagari kuti ndanzwa kuchema kwemukomana, hero tsime mupe mvura ararame. It was the angel of the Lord pagomo reMoria ichiti kuna Abrahama, ndakuona kuti unonditeerera, chiregedza kuuraya mukomana, gwayana richafa. It was the angel of the Lord pana Exodus chapter 3 mugwenzi rinopfuta risingafi, Moses achinzi uchatungamira vana vaIsraeri. It was the angel of the Lord in the pillar of cloud by day and the pillar of fire by night. It was the angel of the Lord as Joshua was facing Jericho. Aiva mutumwa wa Mwari. Balamu achiedza kuenda kunotuka vana vaIsraeri, mutumwa wa Mwari achiti hakuendwe. Aiva mutumwa wa Mwari akapa Israeri tariro, auya kuna Gideon achimuti iwe ndiwo uchatungamira. Aiva mutumwa wa Mwari akapa Israeri tariro achiti kuna Manoa nemudzimai, muchabereka mwana achasunungura. It was the angel of the Lord who became flesh. It was the angel of the Lord akava nyama akagara pakati pedu. Ingirozi ya Mwari yakakura upenyu hwekutambura. It was the angel of the Lord who hung upon the cross. Ingirozi ya Mwari yakapinda muguva rekukwereta. Ingirozi ya Mwari yakabuda ikati ndini kumuka neupenyu. Ingirozi ya Mwari igere kurudyi rwaBaba iri kutireverera zuva ranhasi. Kana ukadzoka, the angel of the Lord will be for you. Uripo here munhu waMwari unodawo kuti ngirozi yaMwari, Jesus the Christ himself, to commission his angels to take care of you. Ukadzoka, all these things are for you. They are to your disposal. Sarodza Jesu uyu nhasi, usati mangwana ibenzi, zuro akatopfuura, nhasi ndiye wako. The day of salvation is now. Umwe mutauri amboti pane nhamba dziri kufamba pasi pescreen apa, usadzisiya dzichingoenda. Fona, tumira message, tumira please call. Vachakufonera, vagonzwa nyaya yako, vagokunamatira, vagokuratidza nzira yekufamba. The angel of the Lord. Gati namatei. Mwari vari kumusoro kudenga, toda kutendai neshoko rinobaya moyo kudai. Shoko renyu raiswa pachena, chiti vandudzaiwo. Vazhinji tatakatiza, takaisa vimbo yedu mune vamwe vanhu, takaisa vimbo yedu muzvimwe zvinhu, asi nhasi takuda kuisa vimbo yedu mamuri, nokuti imi ndimi moga mudzikinuri wedu. Nhasi uno toda kuchema nekuunza matambudziko edu kwamuri, nokuti imi ndimi moga munogona kutidzikinura. Nhasi uno Mwari toda kuisa upenyu hwedu mamuri, nokuti imi ndimi moga munogona kutiponesa. Matiponesa Mwari. Mazita edu ngaanyorwe mutsamba reupenyu, agara akanyorwa asadzimwe. Dzama remi muchiuya, tsuri paicharira, hwamanda paicharira, kudanidzira kwomutumwa mukuru pakuchanzwikwa. Nesu tigoti uyu ndiye Mwari watatamirira. Tanamata zvose izvi kwete nemuzita romunhu, asi muzita raJesu nogara nokusinga. Jerusalem, munzimu watu
Jerusalema munzi mubotu motu yokala anguweguya o Jerusalema munzi mubotu motu yokala anguweguya ogunyina kulila ku Jerusalema motu yokala anguweguya ogunyina kujiswa ku Jerusalema motu yokala anguweguya o Jerusalema munzi mubotu motu yokala anguweguya o Jerusalema munzi mubotu motu yokala anguweguya ogunyina kujiswa ku Jerusalema motu yokala anguweguya Jerusalema muzimu batungo tulindira wagabambirwa ndisweguza kumatalililo anyiga tugatangale a Jesu. Jerusalema muzimu batungo tulindira wagabambirwa ndisweguza kumatalililo anyiga tugatangale a Jesu. Tuyokomana twagusiga tuyotangala twafutuwa tuyokomana tugatangala nguwe tuyokomana twagusiga tuyotangala twafutuwa tuyokomana tugatangala nguwe Jerusalema munzi mubotu motu yokala Oh Jerusalema Jerusalema munzi mubotu Oh Jerusalema munzi mubotu motu yokala anguweguya Oh Jerusalema munzi mubotu motu yokala anguweguya utajali mwenzuma ku Jerusalema motu yokala anguweguya Oh Jerusalema Jerusalema motu yokala anguweguya Sayoni muziula salala mbala salala mbala banwe banwe belele imwana mbelele Jesu. Sayoni muziula salala mbala salala mbala banwe belele imwana mbelele Jesu. Tuyosegelela kwenjila tuyojitauga twazunga tuyotambala tuyotangala nguwe tuyosegelela kwenjila tuyojitauga twazunga tuyotambala tuyotangala nguwe Sayoni Sayoni muzimu botu Sayoni Sayoni ngotu Oh Sayoni Sayoni gubota Oh Sayoni Sayoni muzimu botu Sayoni Sayoni ngotu Oh Sayoni Sayoni gubota kunyina kulila kunyina kuziswa kumunzi wangolite kumunzi wazisomyo kunyina kulila kunyina kuziswa kalombo yankaveko kuzayone utabayandi malife Zayoni ngufri Oh Zayone utabayani malife Zayoni ngufri Zayoni ngufri Zayoni ngufri Zayoni mahala Oh Zayoni mahala Oh Zayoni Sayoni muzimu botu Sayoni ngotulindila Sayoni ulamwega Sayoni gubo Oh Zayoni Oh Zayoni Oh Zayoni Jerusalema munzi mubotu motu yokala Oh Jerusalema Jerusalema munzi mubotu